Saka ndipenya chaidza kukumbidza unyora kukumbidza kuita kuti zvitese zvifambe. Usanzvinzwa. Ini ndakashandira ndakwira nyaya yemari yangu yandakamushandira. Tandakwira shefu wangu. Ndakwira shefu wangu mari yangu ndakashandira. Mari inosvika $1,874. Waita masari? Ndashanda pamwe. Mari? $1,874. Uchiwaudzwa kuti shefu ndakuda mari yangu. Shefu ndakuda mari yangu. Saka ndakudara kwa mama. Saka ndauya kudara kwa mama. Shefu. Unompera kuti ndazviti. Kupindura bwera. Yeah, mari ndinotsvaka. Kana yakuita Moses pasoparo. Taura. Nyaya iyi takatoenda kulabor office yakatoweka mari. Yaweka mari yakasvika pa$224. Saka vakambovataura kuti sitakukwanisa kupa mari shure metweets dzega dzega tinosvikupa $200. So vakatanga kuuya kundipa $200. Ndobva wazove chipiri ndobva wandipa $150. Bva ipapo bhozi panyaya dzedu dzapera bhozi ndaisenza sickness card kusevera mukuno. Saka inini mari yangu pamba neimwe yakaiswa $3,600 inight overtime. Saka patime ataida kuti nzwisisane nyaya idzodzo havanozokwanisa kuuya kubvapo kuma uya kuzokubhadhara mari yavo vataura $200 pa 2 weeks. Wazvinzwa here mudikani? Saka bwera kuno kudaro ucharibhadhara sei? Chakaitika changa ndechekuti isusu pamaina pa4 zva4 inini ndini ndakasarudzwa kusa direct manager, saka ndinakanga ndichishanda nevaromani. So chinhu chakaitika ndechekuti masamples akaita down, saka vaitozvionawo masamples ekuizvo zvakare akatsikira. No, mira. Ndanzwa nyaya yako yapera kudhara. Wabvuma kuti bhoira ako ndikusetingaeni. Isu tiri kuti uri kuzoribhadhara sei mudare munhu. Iko zvinezvi ndingangoti kubva patakamira tanga taura tichiti tiri kuedza kuvhura migodhi yedu because yakatirika nekuda kwekunaya kwemvura, saka munoita magasi. Saka taida kuedza kuti tikavhura makomba kuti afemedzane kuti kumwe unokuda kumwe unokuda makwanisa kushanda vanhu. Saka uri pari nekubhoirako mari? Izvi zvakuda ndambogara pasi nevamwe kunoti chichingaitwa kuti tigone employer ndiani? tingangoti mutauriri wemaini ndi Mrs. Tsoka. Ndiani? Tsoka. Kwa employer mjani? Kwa sababu sukunoya fulani. No, chinoita kuti ndipenda mazitsoka. chingaita kuti asveni ndekuti ndinoaishanda naye ini ndinowo papero saini zvokuti ipapo pataitoshanda pachibaba niniwo ndinotori neyangu ipapo, saka takambotakaita Dipenda. ndotozi Listen. 343 089. Makadi akadi mabasa edu emaoko nemhuri dzedu. Muri kutaura na Chief Nyamaropa. Rakadiko basa ikoko? Nai. Nditsoka here wandi kutaura naye? Ehe. Panapa pano nyaya yako yauya kudare panapa, saka ndakufonera. Auya mumwe wako wani, saka uri kutoita sei wetsoka?
Saka uya utaure nini? Unoti atimizire tsoka? Hapana munhu asikatondizivi. Iwe mari uneiwana wazvinzwa? Ino uyu kuseri kwake kuno munhu ariko anonzi tsoka, asi mari murungu wako ndouku. Chimuudza kuti shefu takatarisira mari nokukurumbidza tisati tasvika pakushanda, anoudza mabi yake. Chimutsvakira mari yekuti pasi yekudzokesa. All right.